Molin Gwazenga, how are you? Tanaka Ingwana, how are you? Muri say. Meanwhile, Chita Chivan Chedu, tag someone who wants to come here. LC, how are you? Roku Zanzamucha Baiwa, how are you? Patricia Mugano Ndeipi. Sasha Wekwakunaka, how are you? Zeb Zisusu Ndeipi. Tonderai Richie Peters. Sheba Muganda, how are you? Mercy Muri say, how are you guys this Saturday afternoon? How are you? Violet in the EP, Bridget Coffee, how are you? Fadzaita Fuma, Masquera say, Weduwe, Eddie, Pamela Matinyaza, how are you? Rejoice Mukundu, say, Rejo, are you rejoicing? My Tapiwa Nashemuri, say, tag someone. We want to continue with the part 2 arrivals in the UK part 2. Grace Mukusha say, Auntie Lillian, how are you, my dear sister, Auntie Lillian? Proverbs in the EP. Anna Sibanda, how are you? My Shanaz, Siboni in the EP. Non-Klatla. Velase, how are you? Take someone way. I think that information yekuti sponsor kuti tinonyima. Ne program yese takutonyima nekusaudza omwe kuti uyai muzvinzwire. Ebony Ndeipi. Chido say, Nicolette, how are you? Help me to share this live and take someone to come and hear for themselves. My Mali Muri say. How are you, my Mali? Mamoyo Junior Wekwamunongi, how are you? Tindo, Proverbs in those tarako ire Tindo iwe. Mary Wenyasha, how are you? She says, hello, auntie. Hello, Mary Wenyasha. Cynthia Mudzengere Ndeipi Fadzai Mauto. Say, my Tatenda, how are you? Let's share the live. Teens Gwetaka Wanda. Let's share the live. Teens Gwetaka Wanda. New arrivals in the UK. Or if you are anticipating to come, if you are on your way, you need to hear this. Poshia Tafuma, how are you? Janet Dube, how are you? Priscilla May, how are you? Winnet Kasirori, Ndeipi. How are you guys? Muri say. Also on this live, ndishange nchitaura registration. Sezvamanzwa naSIS MELLY vachitaura kuti takablesswa necomputer. So I'll be talking more about that. Pamela MK, how are you? Coletta Ndeipi. Let's share the live, please. Let's share the live. Sometimes it's not about numbers, but this is about numbers because everyone seems to want to come. Saka kuti vazvinzwire vega zvinenge zvakanaka. Hapana vantu kumboona achishare. Vanhu wedu haikona kunyima information kudano. Oh, Yidha Marwei, I miss you so much. I haven't seen you in a while. How is Peanut Yidha? How is Peanut? I bet she has grown so much. My Shanaz, vakushedza Tabeth Shoniwa. Tabeth kwaiuya. Queen B Shumbares, how are you, Queen B? Tatenda mange hama ndeipi. Vakomana takuzonotanga hedu. Vamwe vacho vasipo.
unozoona kana vauya voti anti ndichangopinda manga muri kuti chii, anti ndichangopinda manga muri kuti chii. Tatenda mainge hama anzi anti Peanut is fine already kugoing hither kukreshi mwana akazvarwa musi uno usaseke nesuka. Saka wakatodzokera kubasa. Brenda Dlamini, thank you for tagging Magwede. Elina Muguti, how are you? Laina Madora Ndeipi Salom Nokodza. Proverbs Tindo. Taita tag. Proverbs andombona watagai. Kake chitatu Proverbs nchitaura zitara kwa ndombona watadzai. Wataga. Okay. I think we'll go right into our program. Achauya achazonzwa chave chimunya, but zvinenge zvakanaka kuti tinzwe takawanda uye panoshare vamwe if there is anyone mu global group, if they don't mind putting a notice. I should have done that before I came. Unicala Moyo, how are you? Daddy Prudence, kungondishare kuti tapa live ndo munhu tinenge tichida kuti vashare my experiences avo ivayo. Those are the people that we would want to share my experience. Nasi tiri kuvhura nenyaya inopisa. Ndakabika certificate iri kutaurika pano nhasi. Ndikuya nenyaya yemunhu. During the course of the week, I was trying to talk her into coming to saying her own story, ega iye pachake, but she was not confident enough, and zvanga zvisingaitewo nekuti zita rake ritorimo mukagugula, ritorimo pamanewspaper apa, riripo pamanewspaper mukagugula nyaya dzemacertificate ekubikwa. I know it's going to be a sensitive story, but it has to be said. So those, let me say, those that feel it's very sensitive for it to be said, vane a nervous disposition, please, you can excuse yourself and probably join another live later. Nekuti pano nasi ndichange ndichitaura nyaya yekubika ma certificate, but in particular I'm going to be narrating story yemunhu akabika certificate. The last time that I announced it, it didn't go down very well. Anyway, we can go right into our program. The name is Auntie Selina. I am your facilitator today for this program, the second part, new arrivals and any immigration related stories, especially the vanhu vari kuuya, what they need to know. And also, we want to know what are they being told about coming here. Ndo zvatiri kuda kuziva. Nyaya ndichataura, it's going to be educating people that are coming. You will see why I say it's going to be educating people that are coming. It's important that it be told. No matter how sensitive it is to other people, I'm going to say it anyway. Nekuti ye UK yekubika ma certificate ndo inozoita sensitive, asi dze South Africa kana dzichitaurika dzeku home affairs kuno kuti not home office. Ku South Africa home affairs, dzeku South Africa dze home affairs kana dzichitaurwa dzichikurukurwa, people don't say it's sensitive, but when it comes to the United Kingdom, then it becomes sensitive. I think that's very unfair. That's very unfair. Some people registered their concerns to me, Kutanti. I don't think it should be aired because it's very sensitive. It's not sensitive. If it has happened, it's public knowledge. It is per internet. So many stories about my certificates aripo per internet. And there was even a BBC panorama that was done by an undercover person. It's public knowledge. It's going to be said. Home office inditsvagire izvozvo.
nekuti zviripo paintaneti. Paintaneti manje vanototaura mazita evanhu neeji dzevanhu. Saka tiri kuzvitaura pano nhasi. Okay. This program has been brought to you by Arowing Freight Logistics. Arowing Freight Logistics vanoita freight. Saka kana uchida kutumira zvinhu zvako, especially from the United Kingdom, you can contact them. If you go on the page, taisa advert yavo vakati sponsor program ino uye vakati blessa ne laptop. Let me just turn my camera around. Hanzi chero kuno iri kunetsa, ndekupi ikoko kwa iri kunetsa? Ndepi kwa iri kunetsa ikoko? Okay, let me just turn my camera around so that you can see our new laptop. There it is. That's our new laptop, courtesy of what do I want to do? Courtesy of and maona ndatotanga kuenter my details angu so that ndinonigirira get into the computer. Courtesy of Arrow Logistics. So help me thank Arrow Logistics, Arrow Freight and Logistics Services for giving us this beautiful HP laptop to do our diary work. You know, I think you haven't heard any feedback about my diaries for the longest of a time. You know, we like doing things, teaching some file about our finances, about our achievements, about our donations. We like to do it, teach some paper, but we haven't done it for a very long time because we didn't have a laptop. But courtesy of Arrow Logistics, we now have something to use kutiti nyore zvinhu zvese pasi. Saka help me kutenda Arrow Logistics. You can go to the page and okay, let me do it this way. You can go to the page and their numbers are at the bottom of that flyer. You can follow them on Facebook. If you want to send some things, call them and make inquiries. That's Arrowing Freight and Logistics Services for you. Okay. Hai, tafudza chikamu chezviri very important chatanga tichida kuita. Chimwe chikamu ndeche registration. Let me just adjust. Sorry, bear with me. Technology yamwe dzedu dzichiri dzekuchinja zvinhu. Chikamu che registration. At the moment, I'm logged out of the registration data because of data protection. I'm logged out at the moment. Saka, until I'm given a go ahead ne number dzekuyuza kuti ndipinde mu data redu, at the moment I can't. And then we are going to have a way that we are going to do it. And when we are ready, I will announce it. Most probably what I'm going to do is ndinongoti for 1 week vanisene minotangana A to C ndipei mazita enyu, and then kana ndapedza munouya ndichingodaro tichifamba nealphabet yemasename. Please note that I will not be registering any ghosts. If for any reason I feel your name is a ghost, I'll certainly send a message back to you to say kuti zita ndinenge ndisiri kugutsikana naro, therefore handisi kuregister. And as we did the last time, those that know, you received a lot of random phone calls. We are going to be doing that. The chair as well
will be registering, but you will receive my random phone calls. Why I say you receive my random phone calls is we discovered the last time vamwe vayo tendency yokunyoresa tribe yese kuti ma diaries, and then somehow I happened to call someone wanda anga anyoreswa na someone zvichinzi munyorei munigirikirei munyoreiwo kubva ndavafonera zvikanzi handitomboziva kuti vanonzi SIS MELLY zvamuri kutaura ndiyani. Handitombozivi kana kuenda paFacebook, handitoende paFacebook. Saka we will be making random calls. Please do not register other people on their behalf. That will not be allowed. Kana asiri kuzviregister munhu, we are not going to accept yekunzi ndiregistireiwo Miriam munin'ina wangu. That will completely be out. Okay, having said that, let's go right into our program. Ndakabatwa nemumwe munhu aine nyaya yake yekubika ma O-level certificates. As I said, pane period yakaita vanhu nursing a lot. I'm sorry manesi ndishango kubata ine kufamba asi it has to be said, just like nyaya dzekudzimwe nzvimbo, especially South Africa is said as is. Pane nguva yakabikwa ma certificates stereka. Vanhu takangoita zvinorova tese. Takangoita zvinorova tese. Ini nangu ndakashanda ndisina mapepa, but andina kumbobvira ndakabika chinhu. Kana kuine munhu anotya ndini. Vakomana ndinotya zvokutya zviya zvisingatoiti. Inini ndakashanda ndichingouza mazuva yo date of birth rako waikwanisa kuriuza se-NI, and waitoreceiva ngirikini tsamba dzetaxi dzakatodaro, ndomaitiro andakazviita. But however, pane vamwe vanhu vakabika ma-certificate, especially vakaita ma-diploma. Pane nguva dzaibikwa ma-certificate stereke kumusha uku, dzekuti unonyorera, unonzi tinokugadzirira O-level certificate. Haikona pakaita ma-B nema-A munongoshamiswa imi. Hanzi naEbon Tafara, that's true. Zviripo pa internet kana vanhu vachida kugoogle zviripo. But it was mostly people that did nursing vakabika ma-certificate. Achiri kuita diploma isati yaitwa phase out, but vakazoita nursing vakuita ma-degree. Apo imimi you are very clear. But vakaita ma-diploma, hanzi takabika ma-home office papers and NI, varikutaura vamwe, saka it's not sensitive. Vanhu are owning up kuti we did it. It's not sensitive, but some people felt kuti it's sensitive. Vakaita ma-diploma, they know what I'm talking about. Kwakabikwa certificate sokubika O-level certificate munongonzwa. Ipapo yanga ichiri Cambridge certificate. What people didn't know, I live in Cambridge. Ndinogara padhuze ne-assessment center ye-Cambridge, ukanyora Cambridge. Yekutoti pavakange vakuverifya, because inini pandakazo-applya, changa chaputika vakuverifya ma-certificate. You had to pay, if I remember very well, £20 for you. Vanhu vari kutoti papfungwa dzavo dziri more deeper than zvandiri kutaura. Panga pakuverifyiwa ma-certificates, waifila in rainzi verification form. Rias launch high. Waifila in rainzi verification launch form, and then wotobhadhara $20. You send it off. Ini ndakati walk in ku Cambridge assessment office ndikanosiya fomu rangu. Kana vaverifya kuti ndizvozvo vaisa chidhindo chavo, handiti. Saka pavakatanga verification paya, vamwe vakanga vari muzvikoro, vamwe vanga vatopedza nursing dzavo nemapepa ekubika, asi chakazoti choputika, chakaputika zveshuwa. Here is the story yemukadzi akandibata, akabika ake mapepa. Ukaenda paGoogle zita rake riripo,
atori amongst a whole lot of people vakanyorwa mazita nemaage ipapo, but I won't say who she is. Ndiri kumuprotecta. Anoti anti mazuva akaitwa nursing ichiri diploma ndakabika O level certificate, asi takabika tiri vatatu. Shamwari akaita mukoto waakaziva wokuti kune kuri kubikwa, tikatobikwa, ende ipapo hanzi taitobvunzwa masymbols ataida for different subjects. Wainzi nyora masubjects auri kuda, hazvisekesi, nyora masubjects auri kuda, wonyora masymbols acho auri kuda, zvosendwa kumusha uku, macertificate ozouya achitotumirwa nevakanga vari kuuya. Saka hanzi takaita tiri vatatu tikabika ma O level certificate. Zvikanzi anti ndakaita nursing yangu ndikatopedza, ndikatograduata, ndikatoshanda kwemakore akati asi handizive kuti mudzimu wangu wakadambura mbereko sei. Pautatu hwedu ndini ndakabatwa, pini yenursing ikatotorwa. Ndikatoenda kukoti, ndikatopiwa kamutongo kangu, asi ndakazoita fortunate yekuti handina kutorerwa mapepa. Ndakaita fortunate yekuti handina kutorerwa mapepa. Nhamo yake yazomupa kuti ataure nyaya yake ndeyekuti anti ndakuda kuapply for ugari hwemuno, ndiri kushaya kuti zvinobuda here nezvandakaita. Nekuti we all know vanogara muno kuti zvinongoflega. Zvawakaita zvinongoflega. Dzimwe nguva unogona kurambirwa kunzi hawo apply ugari hwemuno, wongoperera ipapo pa indefinite leave to remain. Dzimwe nguva unonzi apply, tese tine matadzo edu, unonzi declare paform. Vanoti declare zvaunoziva zvawakaita zvisakarurama. Pane mumwe ndinoziva asina kudeclare mapoints ake elicense, akanyorerwa akanzi taona kuti hauna kutitaurira full information une mapoints. Vamwe takangodeclare edu mapoints zvakadaro nemapenalty nemari dzatakabhadhara zvakangodaro. Saka ari kushaya kuti odii, nekuti nekutema nekuchinja kuri kuita mutemo zveana ugari hwemuno izvi zvingangofezwa out. Saka she is at a loss because nyika yedu inobvumadza dual citizen. Saka anga ari kuda kuitawo dual. Ndo nyaya yake musikana uyu yekubika mapepa kwaakaita. I can assure you akati handina mwoyo wakashata wekuti ndinofumura vamwe vaviri. Kana vari pano vaviri vacho vari kutozviziva kuti ndivanani, but akati handina mwoyo wokusvika pakadaro, wakashata zvakadaro, wokuti ndinotaura vamwe vaviri kuti kunyange zvidii. Ini ndakati usandiudzowo hako vamwe vaviri vacho uchingogara navo nekusingaperi. But aiwa, ndakamunzwisisa ndikamuappreciate kuti haana mwoyo wakashata wekuda kuningirira, kuda kubufura vamwe vanhu. Akati nature kana ichitora course, inotora course yega, ndisimo mazviri. Ndo nyaya yemusikana wokubika mapepa. Why I've brought this up is for my new arrivals ese ari kuuya. My new arrivals ese ari kuuya. I'll say that. Imbomira makadaro. I'm going to pin the number at the bottom. Those vari ku United Kingdom, kana kune dzimwe nyika kuri kuendwa, especially
kunoita health care. But let me say those that are in the United Kingdom already and those that are coming, that are already here, ndo vandichakumbira especially kuti vange vachifona. Or kana uine maguts, you can ask to be added. You can ask to be added. Let me pin the number. I've got some information that I need to say. Ichabatsira vamwe vari muno already. Ndandakanganwa ndine imwe second story. Let me pin this. Ndine imwe second story yandakaisa papage. Mukatuka Sterek 330801. Let me pin the number. Okay, ndine imwe second story before I go on. Ndine imwe second story yandakaisa papage. Vanhu mukatuka Sterek. Second page ndakabatwa nemumwe musikana. Hello Ingabo. Ndakabatwa nemumwe musikana achiti anti ndakauyawo kuzoita health care, asi ndiri munhu ari HIV positive. Kwai ndane 6 months ndisingatore mapiritsi. Ndiri kushaya kuti ndodii, nekuti supply kashoma shoma kandakauya nako kakapera. Vanhu mukatuka zvikanzi kuIngland ikoko hauziwe madhokta here. Mumwe akabva ati wadi kubata andiserina, mumwe akabva ati andiserina ndidhokta here vaunoswera uchibata. Mumwe akati makatukirira. But I want you to see kuti dzimwe nguva munhu anetenga asingazive. People suggested kuti wadi kuenda GUM clinic. Wadi kuenda GUM clinic. Kukurakidzai kuti kudzidza hakuperi. Handindaverenga makomenti ndiri anti-Selina, but it doesn't mean I know it all. Ini pandiri panapa ndoziva kuti GUM yacho chii. Hamuchandiseka ini andoziva kuti GUM yacho chii. Vanhu varongoti hanzi wadi kuenda GUM clinic. Inini I'm very quick to Google, but at that particular moment it didn't register to me kuti GUM chii. Instantly vanhu varikuti hanzi unoenda GUM tree. You know there is a website inonzi GUM tree. Pa Google apa pane website inonzi GUM tree. Saka I quickly related the GUM clinic to GUM tree. Nikati chida pa GUM tree pane clinic futi inonzi GUM clinic. Because honestly I didn't know chinonzi GUM clinic chi until in talking to other people vari muno. Ndakati naimi ndimunosenza muhealth chii chinonzi GUM. Akatofani kuseka akati andiserina muzive GUM clinic. Ndikati handizive. Zvikanzi GUM clinic kwamunoenda muchinopiwa mapepa ekuputirira chakuti test kwa disease. Ndikati honestly handitombozive kuti kune clinic dzakadaro. Handitozvizivi. Saka let's not assume kuti because people are in the United Kingdom they know. I didn't know. And anyway, muskana uyu, when I put out the story, she had already spoken to me. I had suggested she goes to her doctor. Anenganga aneka kunyara futi kuti achangonosvika akunotaura kuti chirwere. Saka ndakasuggesta kuti enda kwa GP kwako unomuudza kuti ndo zvazviri. Akaenda kwa GP. By the time yatakazosara motuka henyu akatenge atorifeiwa ku hospital iri kwaanogara kuBirmingham. Kune department rinodhila nezve HIV.
ndokwakanga arifeiwa. But also this story was brought so that it can make aware those that are coming to say kuti it's okay to seek help kana wauya uchirwara. Vari kuuya vachirwara zveshuwa, vanhu vari kuuya vachirwara vachiti tinonobetserekana ikoko. Tine imwe incident, I wouldn't want to say it because I haven't been given permission to say it, so I wouldn't want to say it. That one is quite a sad story. Vari mugroup global, I think you know the story that I'm talking about. Okay, coming back to new arrivals. My new arrivals, kana musina much information that you have been told, it's always wise kana masvika muchiziwa someone here to get in touch with them. That is kana company yenyu isina kukutaurira izvizeri, to get in touch with them and ask. Haikona kuchengeta zvirwere zvamakabva nazvo kumusha muchiita matyira. Haikona kutambudzika muri muno musingabvunze information muchiita matyira. I've got some information. I'm opening the lines. If you want to call in and you want to contribute to the program, you can call in and you can ask to be added. Aikona kugara maka tizi imi muine zviri kunetsa. Vari kuuya zvekuti mapepa ekutyayirisa vazhinji venyu muri kubika imimi. Saka ndoda kukuudzai kuti ndinokuchingamidzai pachirongo makadini. Hello, mune imwe live iri kuseri. Tiripo mune imwe live iri kuseri anti. Madzima. Ndinokuchingamidzai pachirongo anti vangu makadini zvenyu. Ndiripo zvangu antiselina makadishi. Tiripo murungoinzwa nyaya yakayema new arrivals. Ndainzwa asi ndida kuwedzera, ndine shamwari yangu yandikadzidza nayo kuZimbabwe. Auya muno muUnited Kingdom. Ndobva ashanda ndobva azounza mwana wake, taigara tese kumbare kuZimbabwe. Ndokubva atora mwana wake musikana. Zvaaunza mwana wake musikana, mwana ndobva apinda munursing. Apinda munursing, mwana uyu akapinda necertificate yemukoma akashaika kuZimbabwe. Akashandisa certificate yemukoma wake akashaika kuZimbabwe. Ndositera akapinda naro muno achirishandisa iroro. Vapinda munursing, ndobva atopedza 3 years dzake bhagraduata. Ndobva atotanga kushanda, bva atororwa nemurume wake waakabva naye kuZimbabwe, bva vaita vana. Akangoti mumwe musi one bva ashedzwa kuoffice kwamanager. Zvikanzi mangwana tida kuti uye nemacertificate ako ese nemadocuments ako ese. Mwana uya ndobva aenda, akaita zvivi ndobva aenda. Zvikanzi zita rauri kushandisa riri izita rako here? Ndobva ati Zvikanzi une chokwadi? Ndobva ati handizivi kuti akamutengesa mwana uyu ndiani. Ndobva panzi death certificate rasisi vake. Varaiswa pamberi pake. Zvikanzi ko munhu ane death certificate iri unoriziva here? Akati zvikanzi chii chako? Zvikanzi mukoma wangu. Zvikanzi ndiane macertificate auri kushandisa. Akatorerwa pini yenursing, basa rikapera. Vakamunzwira tsitsi kuti hauchanopika, but she will never work in nursing anymore. Saka inini ndoda kuudza vanhu vari kubva kuZimbabwe kuti kana une mafake documents ari kubikwa kukumba, vanhu vaMwari muno musazviti. Musadyirwe mari kuZimbabwe muchinzi pana nhingi wandinoziva anoita zvemacertificate, rega ndikuconnect. Ramba ita zvinhu zvekuti mangwana ukabvunzwa unogona kuzvidayira wega. Musatenge macertificate kune vanhu kuZimbabwe. Hanzi zvinezvi home office zvayakuita yakuti kana waunzwa nesponsorship paimmigration apa, vakuda kutanga system yekuti uri kupuhwa first aid, kunzi ita tione kuti kana munhu akadonha unomuita sei, what do you do kana client yadonha uri pabasa uchaita sei. Saka zvese izvozvo vanhu vaMwari, uyai come muri prepared. Zvausingagone zvakanakira maBritish unotaura kuti
izvo handizvigoni but I'm willing to learn. Vanonzwisisa. Yeah. Panokuuya nemadocuments handidi kutorera vamwe nguva ndisenina. Ndandangoti ndiitaure nyaya kuti musabikirwe macertificates kuZimbabwe kana kuti hama dzenyu dzakafa moti ndo handichapinda nawo. Vanozviwana, they will dig and they will find out. You ain't getting my extreme. Yeah. Saka chirega ndipo vamwe mukana vapindewo. Maita henyu antine kushare. Maita basa nekushare. Okay, baba. Chakashatira nyaya dzatiri kutaura dzekubika idzi, especially kuma new arrival. Ndakatonzwa makubatwa kunzi zvitambi zvekutyaira muri kuita zvekubika. Weduwe unogona kusaila through asi zvikazokubata zvinoita kukuwisira pasi zvakaimbwa nafungisai kuti zvikandibata zvinoita kundiwisira pasi. Zvokwadi unotsvaga muroyi pasina muroyi. Pane zvimwe zvinhu zvatinoita zvekutsvaga muroyi pasina muroyi. I'll be honest with you, new arrivals dziri kuuya iko zvino vakabika kudhara. Iko zvino unogona kuescape net, but no kuti richa closer in. Remember we said last week, new arrivals vari kuuya. Feni Adekoy hanzi even driving license musabike please. Ndoye zvatiri kutaura izvozvo. Paunenge wakuita mapepa ako, zvimwe zvinhu zvinoita catch up with you. Handiti muchanida kurinyuwa, mugorinyuwa. Pakurinyuwa paya vanoramba vachiti tihunza madocuments ako akati. Wanike dzimwe nguva wakanganwa zvawakambosubmita pekutanga, wakunosubmita zviri different. Watozvitengesa. Ndo zviri important why I had to mention this, using what others thought was a sensitive nyaya yekuti tisataure pano. Please, vari kuuya ma new arrivals. At the moment, do your best, not do your best. Uya nezvinhu zvako zviri genuine. Uya nezvinhu zvako zviri genuine. So that kana wakuita zvinhu zvako even wakurinyuwa, haubatwe uchinzi waka wotanga kuti ambuya vari kumushandowo vakandiroya, iwe wakazviroya wega, because isusu we are too quick to say kuti ndakaroyiwa. Kana kuti nekuti Selina ndiye anozviziva kuti ndakabika certificate, saka Selina ndiye wandakamboudza kuti ndiraubika, saka ndiye akanonditengesa. Unotanga utsvaga kuti ndakatengeswa naningi, and yet vamwe vanhu havazvizive. Saka let's be genuine. Ndinokuchingamidzai pachirongwa Magumbo. Zviri Selina. Musheka njani Magumbo? Topic yenyu is very good, but aina vanhu vakawanda. I wish vanhu vanyatsoinzwa topic yenyu. Vanhu vatadzowo kushare here vedu vemadiaries. Yemusuya yenge yakatowanda. Aiwa Magumbo unovaziva kama diary. Not madiary, unotiziva. Hatitodi kuti vamwe vanhu vanzwe information. Ndo zvatitori kana kupa vamwe vanhu information. Hatidi. Ndezvakaoma. Yeah, inini ndoda ndiri kunzikwa zvakanaka here. Zvokuti be. Okay. Indoda kungoedhera pamuri kutaura kuti pazvitambi. Vakazviona kuti vanhu vari kubika zvitambi from Zimbabwe. This one ndikutotaura zvandinotoziva, as you know my job handiti. Vanhu vakaonekwa kunzi most, not only Zimbabweans, most African countries vanodrivira ku right side, because kana uchidrivira ku right side unokwanisa kungoya uchidriva ne-license rako for 1 year usati wachinja. It's legal to do that. But ukazorishandisa license iroro after a year, that's illegal now. Okay. And okay. Yes. Haukwanisi kurishandisa after nikikiri 1 year, unofanira kuchinjisa license rako kuti drivisa muno mu-UK. Manje kuchinja kwa zvinhu Magumbo. Ndikuudze inini case yangu. Ndakauya within 6 months ndandamanager kuswitcha from my Zimbabwean driving license to UK driving. 6 months. Nditori pa visitors ndakachinja. Yeah, that was very clever, because kazhinji kachona
you can vanokupa up to 1 year. Okay. Unoshandisa Zimbabwean license yako. All right. Vakaita like vari kubva kuna Nigeria vanodrivera the other side, opposite side of UK, they can't drive in this country. Whoa. Vanofana kutora test yemunomu, kutoita malessons yemunomu, kutotora matest yemunomu. Because highway code yavo yakatosiyana neyekuno. Okay. Yes. So isusu tine highway code yedu yakafanana Zimbabwe ne UK, South Africa, we have got the same highway code. So zvakaonekwa kuti tiri kuita fraud yekutenga license. Hauchabvumirwe kuti kana especially truck drivers. Kana even bus drivers. Okay. Hauchabvumirwe kuti unongoya license yako kuti ndiri truck driver ndandiri class 1 ndichidriver nyangwe matank. Vanokupa from scratch unotanga kudriver mota diki. Whoa. Unochinjisa unosenda license rako kuti richinjwa nditi. Ranga rine class 2 kana kuti class 1 rinodzoka rane class 4 chete. Okay. Ne trailer. Yes. Okay. Unototanga panyowani kutotanga kutoita provisional. Magumbo. Iwo une license kudhara. Yes, unotoita provisional because like provisional trucks nemabhasika inoiswa pa license yako iyoyo. Utanga kuita waita medical because kuZimbabwe uite medical. If I'm wrong, kana kuti ndataura zvisizvo kana paina anoziva ngavataure. Hautangi wanoitwa medical check up first kuti utange waita provision yekuZimbabwe hakuna izvozvo. As far as I'm concerned. But kunofana unotariswa maziso, unofana zvakawanda unondinyasoitwa ndikiri health check before waipiwa provisional. Handisi kutaura kuti watanga kupinda mumota kutanga kunodriver truck unofana kutanga waita waenda go through medical first. Okay. Saka vakaitira kuAfrica most of them havana kumboita through medical. For mota dika you don't need the medical. Okay. Saka ni kubika kubatsiri inini ndine example yemunhu akabva kunyika iri kudhuze nekune kwedu asi muZimbabwe. Akauya this year. Akauya ine license achiti anodrive. Imi ndatika ndashanda ne-this girl akapiwa mota kubasa anditi apiwa mota in fact akati anodriver anditi zvikanzi inini ndodriver akapiwa manual akati inini ndodriver auto. Ko mabasa auto handisi ndodzazara muno mu-UK. Yeah. Ndobva wamuwanira within 3 days angapiwa auto. Kudodai munhu angagona kuidriver. Zvikanzi how long have you been driving? Zvikanzi it's so difficult to drive in this country. How long have you been driving? Just reverse. Kana kulu. So it's a big no. Kutenga license. Unosvika ukapiwa mota kana wataura kuti une license unopiwa mota wotadza kuifambisa. Kana even nyangu wangu wachidriver kuZimbabwe, I encourage people vanenge vauya, please do your highway code again. Wega zvako verenga marules emunomu. Vamwe vajaira kushandisa makilomita kuZimbabwe munoshandiswa miles. Unobatwa nespeed because uri kuenda ku 120. Hausi kuzviziva kuti no, it's only 70. Iwo uri kilometers imo muno mine miles, things like that. So I think it reminds me, Auntie. I hope those vari kuuya nema driving license ekumusha are listening to what Auntie Magumbo is saying. Kuti there is a difference. I've got a guy akauya muno anditi muno mune ma speed camera. I'll be honest with you. Kana usingazive usina knowledge yema speed camera uchangouya muno unoita chisionekwe. I'll give you an example young. Ini mukutaura kurere inini ndaifunga kuti ma speed camera anoshanda ndichangosvika ma speed camera anoshanda during the day chete. Saka ndichibva kwa sister wangu kuma 5 am ndichiti ndibate basa. She lives in London. Ndichiti ndibate basa. I whizzed through. That is how I got my points. I whizzed through the first speed camera. Ndakangoerekana yati car and mozoti kati car you slow down.
unotozviona ndakangoti flash is very powerful unotoiona. And this guy accumulated 9 points. Oh my God. 9 points from where he lived to go to Gatwick kunotora someone. Car 3. My word. He accumulated 9 points one day. Ukaita 12 you are banned. Ukaita 12 you are banned. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinofanirwa kuzikanwa nevanhu vari kuuya zvamuri kupa importance kuti verenga highway code, ziva zvinoitwa muno nekuti zvakasiyana nekumusha. We might drive on the right hand side tese, but pane zvimwe zvisiriko kumusha zviri kunoku zvaunofanirwa kuziva. You can go on, Auntie Magumba. Yeah, tiri pakamera palike kuZimbabwe. I know tichienda kumusha kwedu isusu kubwera kuFeatherstone uko tinoona kune roadblock, mapurisa aichitori nenhingikiri achitori handheld anotokudza kuti wanga uchifamba pakati. Ini ndakabva kunoku I think 4 years ago, ndaisvika kuFeatherstone ikoko ndobva ndakutomiswa zvikanzi i50 here kana kuti 80. I think it's 50 kana kuti 80, something like that. Tasvika paFeatherstone and then inini mumusoro mangu manga mine miles. Uraiti Saka ni 50 miles dziri mumusoro mangu was more than 80 kilometers dzavainhikira or 80, I mean, or something like that. Ndakavhiringidzika. Okay, I get because you. ndaishandisa miles and ndasingashandisa kilometers, saka ndaishandisa miles musoro mangu. Saka you can imagine ukushandisa kilometers wakuya muno wakushandisa futi kilometers unowana matickets zvinokukonzesa ukabanwa driving zvinokanganisa zvinhu zvakawanda zvisingaite. Mateves ari kuti hanzi in Ireland unogona kunyimwa citizenship kana muno even munomu vanhu vakatonyimwa citizenship kakatowandisa because vakapuhwa matickets kana even mabasa chaimo pane mabasa ekuti kana kuti even uchiita care vanokuti tinokupa mota, uchiita dom care tinokupa mota, license yako inofanira kunge iri clean. Yeah. So une mapoints here ende uonikwa iwo une mapoints wakauya munomu kuswera zuro watoone mapoints palicense isati yatombochinjiswa. So people they have to be careful. Kana wanga uyi wakatora license asi kana wakatora license zvechokwadi iri genuine usina kumbobvira wakaita experience yekudriver, try pauri kunoapply visa rako, try kutsvagawo baba munini kana kuti tete kana kuti ani ane mota vachimbokupa mota uchimbodriver uite confidence dzekuenda paroad nokuti ukazoya kunoku hazvizonyanyi kunetsa because kunoku unoshaya kuti tinenge tine kana kuti 5 lanes dziri kuenda same direction. Muri kutaura kudaro. First time I drove from London anti kwanga kusati kwane sat nav then ndakapfuurira M11 yangu ndakaterera ndichibva muLondon ndakapinda mu M25 ndikagoitenderera ndikaerekana ndakuHeathrow. Yes, I can imagine. Saka zvamuri kutaura izvozvo ishuwa. So yeah, people they have to be careful. No kubika even genuine documents. I like ningikiri sister vauya vachita akaita akashandisa ningikiri ye sister yake late sister yake. Please try to be genuine as much because paunoshanda hauzoshandi nefake unotoonekwa kuti you are faking hapana chaunoziva. So unogona kukanzurirwa visa rako because wanyepa wakuzopiwa kunzita chakati wakutadza. Yeah, very true. This lady ndakapinda mota akanditi ndoda kunotenga madhuze covers ndonomawana kupi ndoma ndakumupa link ndikati tarisa paAgos tenga wakadai so because anga ine visa card ndikati tenga wakadai so unoita uchi click and collect wozo no collector unokosvika unocollecta patinoita pa lunch break toenda tonocollecta akati alright ndomva atenga kunocollecta vachina zvikanzi ndikati handei saka nienda kuona munhu atomira ari kuda kuti inini ndimudrive ndikati you can drive handiti mune mota yako here ndikanzi I'm not sure kuti ndekupi ndikati aiwa ndokuratidzazve ndokuratidza kuti ndekupi munoziva akatambura kudodai so ndikati isamudrive iri yaiswa muneutral ndikati isamudrive ndikati
zvototopita basa rekudzidzisa munhu honestly ka kudrive takadrive about 4 miles kuenda kuAgos kwachona ndopa akatodzidzira kutonyasodrive kwachona achitandi ndakambodrive but kwakudhara tikati kuso warege kungotaura kuti ndakadrive kwakuda ndoda kurefresha kuti ndikite catch up. You are allowed kuti it's correct kutaura kuti handisoko at the moment ndakapedzera kudrive kudhara pane kunyepa hakuna Auntie, for the new arrivals, I think you also need to tell them kuti kana uine manual license you cannot you can go on. Yes, kana uine manual license uno drive both. Kana uine auto license you can drive manual. Dzokorodzai Auntie Magumbo, dzokorodzai futi. If you have manual license, you can drive both auto and manual. If you have got automatic license, like myself, I've got automatic license. I cannot drive manual. I know how to drive manual, but I can't drive manual because I'm not licensed. You could drive a manual. You are not allowed. Yes, you are not allowed. Awuvumizwa nabasa kuti ugona kudriver, but you are not licensed rako ari kuvumidze kudriver manual kana wakatora license rako neauto. Simple like that. Kana uine license zvekutaurwa naAuntie Magumbo, kana uine license re-automatic, haubvumirwe kudriver a manual car. You are not allowed, even if you are licensed, you are not allowed to drive a manual car. Please not. Asikana Matinyango kwenda kupi? Kwenda pamashops patesco apo uroti regeza ndikotora manual ndi drive. If anything happens, unoenda kujere. But kana uine manual, you can drive automatic. Manual, you drive both. You can drive both. But namo yacho vamwe tine manual asi ine automatic andiri kukunyevera hii. Ndinotsingaira vana chandoziva. I think it's a little bit difficult kana uchi driver because ndakambozviona ini pandai driver ndakatora license yangu neautomatic. But ndaibo driver manual handiti. Mota yangu yekutanga itori manual. But pandakatora license ndakatora auto for some reason. And then ndanda kuti musoro mangu driver auto ndakutotsvaga kuda kubreka kushandisa makumbo ese. Zvakatorera time kuti ndizive kuti okay ndapa auto, but now wango muserendende anyway. Very soon they are going to phase out. Kune vamwe vanoteka again. Yeah. Nenyaya yekuti naye maautomatic akazara munyika muno. Musanyeperwa nevanhu vachinzaenza uzobvumidzwa kudriver kana wanga uchidriver auto kuZimbabwe muno hamuna mota zhinji now sports car new cars dziriko idzo dzidzi mazuva ano dzasha dzava maautomatic. Yeah. So vari kuda kutophase out like what I was saying kuti matrucks 90% yematrucks ari muroad maautomatic, mabhazi ese in fact ese maautomatic. Okay. As manual. Okay. So they are phasing. Oh yeah. Okay. They are phasing out all this manual. Saka ni musaneseke musanzi nandiselina imi uno drive automatic ngone gumbo wani seiwe. Auntie, thank you so much for the information that you have given. I hope my new arrivals murukungo zvinzwira. Auntie Magumbo, Maita, you have a very good day. Thank you so much. Thank you. Thank you. Okay. Whilst we wait for some people, I just want to read out for the new people that are coming in. Let me first of all say this story. I think makaona pane story yakabuda mira yekuoma kwaita atikutyisidzira, but we are just saying it as it is. A story yekuoma kwaita zvinhu, and this lady aitoti ari kurarama nema leftovers anenge adyiwa nema residents. I think we all saw it. My new arrivals ngatinzwisisei and ngatinzwisisanei kuti pamunosvika pamwe zvinhu zvinombooma stereki because you are trying to find your way out. Zvekuti unoshaya kana chekudya chaicho.
When we were discussing it in the global group, where someone came up with a write-up, yekuti andiselina kana makuita live reminder ivanhu. For gently used cheaper clothes for winter, vari kuuya, swallow your pride and Google charity shops or thrift shops in the city that you are living in. Hapana chakashata kana kuti chisingaite pakuenda pa charity shop. Vauyi munonida ma winter coats kwa kutonhora. Tsvagai ma charity shops or thrift shops that are local to you. Momashandisa kutenga zvinhu zvakachipa. Ma charity shop kana kuti ma thrift shop. For Salvation Army, same thing. Uno Google Salvation Army kunzvimbo yauri ikoko. Pane munganyora kuti kana Primark anti yakachipa. Panzi Primark yakachipa. Munotsvaga ma winter coats akachipa ekukususukidzai muchienda kumabasa kwenyu. Nekuti mukazopindwa nechando wedu we. Chikakupinda ipa bonzo chaipoka munopedzera makungorwara zvisina tsarukano. And then panyaya yechikafu iyi, for food banks, for nyaya yechikafu, tsvagai ma food banks ari muarea mamunogara. Asi munonida proof of low income ne referral or kana uine ma food vouchers unogona kunopiwa chikafu ku food bank. Machechi emuno anorana zvinhu zvakasiyana siyana, especially mu winter muno, zvekuti unogona kunowana kana chikafu kana tumasangweji kana ana supu ikoko. Ndozve zvimwe zvinogona kubatsira mukati meino nyika winter uchiri kuuya. Kune mashops akachipa ari kutaurwa na Julia, hanzi unogona kuenda ku Aldi or Lidl, because I'll be honest with you, ana Tesco, ana Sainsbury, ana Asda, they've now become so expensive. Gone are the days yatakasvika tichitenga chingwa lofre chingwa 15 cents. Akusisina zvakadaro. Saka bvunza vamwe vari mZim community imi ma new arrivals. Kuti kune charity shop ndekupi. I know maZimbabweans tine system kuti anze kupfeka zvinhu zvemucharity. Ukanotenga car boot sale, yeah. Someone has mentioned ma car boot sales ari mu area mako ma Saturday ne ma Sunday. Enda unononhonga zvinhu zviri reasonable. Enda unononhonga zvinhu zviri reasonable. Isisi takapinda nanhasi inini ndinopinda mucharity shop. There is nothing wrong in kupinda mucharity shop. Pandiri panapa ndinopinda mucharity shop. Handione chiri wrong. Handione chiri wrong. Kwasiyana nekumusha kokuti hembe dzakampamwe dzakambopfekwa nemufi adzinzi adzipfekwi whatever. Kuno ukautoziva kuti yakambopfekwa nemufi here, nekuti vana varungu vanoti kana mama vafa vanotuta zvinhu zvese vaendesa kucharity shop. Iwe chaunenge uchida kudzirwa ku food bank, chaunenge uchida kuwana chikafu. Ku health sector bvunzai vamwe. Musa lapse kumwa mapiritsi musa default mapiritsi enyu muchiti muri kushaya kwekuenda. Vari kuuya mu United Kingdom, regai nditaure ndichidai, kana uchifila uncomfortable to say it to someone or to ask information because maybe health yezvauinazvo ine ka stigma kekuti munotiziva maZimbabweans tine system yekusekana. SIS MELLY's diaries ine admin team inokwanisa kukubatsira kuseri in private. Tisina kana kutobvunza zita rako kuti unonzani. Saka when you see
other people writing wadi kubata anti Selina. There is a reason why they are saying wadi kubata anti Selina. Zvimwe zvinu vamwe vanhu vanenge vasina confidence. Anti Selina havazi doctor. But anti Selina kunyangwe vasingazivi sekusaziva gamu kwavaiita kuti ndee hanzi genital whatever. Ndinobatawo a next admin or inini ndinoisa pagrupu ndiri muzita mangu inini ndichiti weduwe munga direct womunhu uyu kupi. Ndo zvatinoita seadmin team facilitating vanhu vanenge vachifunga kuti vari kunyara nezvavari. Toisa ningirikini information vanhu vopindura either pagroup kana kuti vouya kwandiri. Ndo mamwe mabatsiriro atiri kuita new arrivals iwayo. Ndo zvezvimwe zvatiri kuita zvekubatsira new arrivals. If you want to join in and chip in pane zvaunoziva, the number to call is pinned below, or you can ask to be added. Kana uine guts dzekuuya live, you can ask to be added. But please, my new arrivals, uyai nezvinhu zvenyu zvakachena. Ndinodzokorodza uyai nezvinhu zvenyu zvakachena. Kana muchipinda zivai zvekutaura papa immigration. Zivai zvekutaura. Mukuseka vanobvunza zvimwe zvinhu mukuseka. Iwe ugopindura uchiti muri kuseka, but regai ndikutaurirei kuti zvinopinda munzeve mako. Saka kana tasvika ngatiregerei kungomwashuka kutaura. Ngatitangei tafunga zvatiri kutaura tisati tataura. Nekuti anokubvunza achisekerera achiita kunge ari kufarira, iwe wotobva wapinda zenze rekuti ndafarirwa panapa. Hanze kune ma-free cycle groups or websites matsvagei muarea menyu household items and clothing. Avo vari kuuya nemhuri dzavo. Look for free cycle groups dzekuti munogona kunowana property nema-utensils ekushandisa mudzimba kuma free cycle groups ikoko. Saka kuarea kwako kwaunenge wasvikira, ziva zvinokwanisika kuitika muarea mako, kana kuti Google ngoti free cycle groups kana kuti free household items within my area. Unowana chenjedzo pa Google. Vamwe vanhu vakambondiseka vachiti atiselina munoda Google select. Google inokuudza nema recycling centers hanzi dzine furniture, dzine mafurniture akanaka ane cheap price na Tamara Madziwa. Ma recycling center kuvanhu vari kutanga mhuri vane family dzavo dziri kuuya, ma recycling centers futi. Pa Facebook hanzi na Emma pane inonzi marketplace yaunogona kugoogla. Kana uchinyara tibate se-admin team tibatsirane. It's okay. Information tiri kutoida magumbo. Alright, ndachida kuti pane mamutaura zvehembe zvinodziya and all that. Tinoona vari kuuya vachitonhorwa zvokunge munhu achauya kubasa negumbezi. Zvekuti ukaofewa hembe kana nyangwe nevarungu vamunoshanda navo kana nyangwe nomumwe musimba uinawo, there is nothing wrong to accept makoti aya. Mumwe haachadi, because sometimes tinoti macolors this year kana kuti grey colors kana kuti green colors, mumwe haachadi makoti aishandisa last year. Anogona kuti do you mind, vamwe vari kuona kunge tiri kuvadadira kana tavaofa hembe dzatisingachadi kana bhutsu, matrainers kana accept, there is nothing wrong. Yes. Is even isusu vachina tiri munomu sometimes totogona kutokumburirwa something nice neshamwari yangu. There is nothing wrong. Inini ndine shamwari yangu ine vana vati kureidza nevangu. Kana tichienda kumba kwacho tototi nhasi tine shopping here, kureva kuenda muwardrobe mevana vake vakura ivavo zvimwe zvinhu zvaanenge vasingashadi, and vana they are even happy. So accept ndikikiri ukaofewa mbatya, accept them. Wosarudzawo dzaunoda dzaunokwana, konoti izvawo hatsaiti unosiya.
akusi kushorwa kuaccepta izvozvo. Even iwo mafudzi ukaofewa kana nezvimbuya zvaunoshanda nazvo zvimatindi food kuti zvakawandisa kumba kwangu hapana chakashata kubvuma. Mazuva ano chese chinotobatsira nekuti zvinhu zvadhura. Zvechokwadi mapasta aya munhu ari kukuofa bvuma bvumawo and vamwe vanhu let's say pane vamwe vanhu kunetseka kuti ufu uri kuwanikwa kupiwa bva kuZimbabwe. Kune mashops akaita sana Sainsbury's vakutengesa iwisa. Oh, is that so? Yes. Oh, okay. Yes, ukaenda kuna mabig ngikiri maSainsbury's ari kutengesa iwisa, even mana big taxi vanotengesa iwisa kana imwe yakanzi ngikiri cornmeal, imwe ndeyeyellow, imwe even yewhite yakaita kunge mugaiwa. Zvese zvinowanikwa kunana Sainsbury's kumasupermarket chaiwo. Alright, I didn't know. Yes. Inini I've always gone kuma Indian shops, or if I go meat buying Milton Keynes, that is where I get my iwis. I didn't know my big shops vakutengesa. Oh yeah, like banana Tesco, like kana pane imwe ndatombobika papage pangu inonzi multi-grain, so it's very nice in ufiwo ndewe kuSainsbury's. Alright, okay. And utori cheaper futi kuSainsbury's somehow. Utori cheaper. So ndo zvindaida kutaura izvozvo zvekuti vanhu ngavagashire zvavanenge hembe dzavanenge vapuwa, hakusi kushorwa, hakusi kuti hauna, because there is no way yaungabve newardrobe yako yese kuAfrica uchiuya nayo kuno. Whilst we say that, my new arrivals, I think you have been told by your employers, hamu accepte zvinhu zviri kubva kuma clients enyu amuri kushandira. You don't do that. You are not allowed, and I think you have been told kuti you are not supposed to accept. Thank you so. Pane vakauya last week chete vandaitotaura nayo, I hope ari kutondinzwa. Akabvunzwa pa Heathrow. Mubvunzo iwoyo kunzi because vari kutesta nawo vanhu vari kuuya nemavisa eke. Akabvunzwa kunzi client yako ikakupa gift yakadai so unoita sei. Saka ndakati iye akatanzi pataitena twakauzwa kunzi augashire gift iri more than 2 pounds. More than 5 pounds. Augashire gift from a client more than 5 pounds, something like that. So ndosa akatopindura akatonzi yes. Okay, anditi muri kuzvinzwa. Kana ukagashira gift yachona even ye 5 pounds, even ye 1 pound, yes, suppose even my chocolates, you have to let your manager know. Yes. Ndofunga Mrs. So and so on, vantipa bottle of wine, kana uti vantipa chocolate, you know, it's at 20 pounds and all that. You have to, and I will accept a 20 chocolate at 20 pounds. You have to let your manager know. Kana kutobvunza manager kuti ndogashira here. Yeah. You are right, Magumbo. You are right. Yes. Thank you. Ungogashire kana ngoti nekuti wangochiona chingori chichikuda kutonora so chakuta se wakuda kungotora. No, you are not allowed. Unogona kutozonzi zvinhu zvangu zvandinosiya apa ndichida kunoisa kufood bank zvinotorwa na carer wangu. Chanda mazuvano. Izvo angachida kutongonozvipawo kana kunorasa chaiko. You don't. Wow. Autoresha usina kupiwa. Valued information, Magumbo. Thank you so much. Yeah. Ndinodavira kuti vari kuuya muri kuzvinzwira kuti you don't accept pane vari kundikola but mukandikola normal mukandikola nenormal I won't be able to return your calls. I won't be able to return your calls. Pane vari kuda kuedwa here. Let me just check. No, hapana vari kuda kuedwa, so that is clear. Pane vari kundikola nenormal. I won't be able to call you back. Do not accept maningirikini. Hold on. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini. Hello, Auntie Selina. Hello, how are you? I'm fine. Makasimbere. Aiwa tiripo kuti makadiwo. Just to add on, unoziva kuti ini ndine murora wangu ane care agency yake kuti zvemasponsor.
panyaya malicense yamamuchataura iye. Saka akaunza in total 30 people kubva kuZimbabwe. Okay. Vamwe vakabva neSouth Africa ikoko. So vese vaiti vane malicense, out of 30 people only 5 can drive. Munoona nhamo yacho iri kuitika. Saka pa 25 vese vasiri kudriva vaya they were forced kunoita vakabva vatonzi no. He said that akukanzira masponsor ma-COS enyu omoenda kuma-lessons. Auntie? Hello? When they came, did they disclose kuti havana ma-license? Vanga vainawo, but ndofunga vakachengera. Zvanzi Zimbabwe vanogona kutengera ma-license mafeki. They've got license, genuine license from Zimbabwe. But havagoni kudrive wapuwa mota kudayo. They've no clue at all. Kuti mota inogoitwa sei, not a clue. Out of 30, only 5 varigona kudrive. Saka 25 years avasigona kudrive. Saka what muroro wangu did, akabva ati zvoni munhu wese isizvo ndakukanzira masiyo ese sekuti really I'm not gonna put myself at risk necompany yangu muchiita ma-accidents. Vese vakanzi vaende kuma-lessons. Guess what? Ma-lessons they're costing 35 to 40 pounds per hour. Per hour. Saka imagine kuZimbabwe only to find kuZimbabwe koko panga paita apa takaitisa muzukuru wedu. There were only $6. Saka vanhu vaya vakomla saka one watch outans aita up to 25 lessons. Imagine 35 apa anoti havana mari ka. Saka company vakati vanhu vasina mari tiri kubhadharirai akukomplaina futi vakukomplaina kuti mari dzikudhura but imhosva yavo ka. Vakatengere ma-license vachiuya kunoko. Anti, ngatidzokoredzei ipapa. Vanhu ava vakarecruitwa but vakadeclare kuti vane ma-license. Vanotonawo ma-license kuZimbabwe. They've got ma-license from Zimbabwe. Zvavakadeclare kuti vane ma-license from Zimbabwe, they come here havakwanise kudrive. Avatorina kana clue. It was only a way yekuti vaunzwe kuno. Muroro wangu akatora 30 of them. And 30, 25, and 5 only ndo vakapinzwa pamota. Handimuza mabasa avaende kutanda door to door. And they needed drivers. Saka vakatenga ma-license. Saka 25 vese havana. Saka company yakuti takuunzai makadeclare kuti munawo. It's either you go kunoita ma-lessons tichikubhadharira isinzi musina mari. Yes, kana kuti tokanzurisa ningirikini yenyu. Ma-COS acho saka havana choice saka vakabvuma takuenda ma-lessons. So ma-lessons there only to find kuti munomuza ma-lessons akudhura. Zvokuti 35 pounds an hour. And ava vanhu kuti hasamudriver saka kutotanga kuti one kuti clutch network sei kudi. Saka one of them hanzi aita up to 20 lessons now. So can you calculate mari yese yekuvanhu vari kuzviritsa? Why are they making them so? Vakutanga kuti ma-employers vakaipa but ndiwo watenga ka-license anti. Wokuti pomwe ndidzo dzimwe mari dziri kubatwa idzodzo wakuchema kuti vari kutibatira mari. But inini murora wangu chaiye mukadzi wanjodzi yangu ane ma-COS ati handizvipame futi handichaziva kuti ndoita sex kuti ma-lessons ari genuine kuZimbabwe. Handizivi kuti anotengeka sei. I don't know how. Ndiri kuona magumbo ari kuti they are buying genuine licenses but vasingagoni kudrive. Ari kubvumirana nemi. But paroad havagoni. Saka pane one of them akanditi one of them ane 20 lessons dzaaita so far. Hanzi handina choice. Isizvo ndakavapa choice kuti it's either ndokanzira ma-COS angu vakadelimbeteta tikumbirawo. Saka izvi zvakuita ma-lessons 35 pounds an hour, it's a lot of money. Better uite kuZimbabwe. Saka vanhu kutongopesana kuti vari kuZimbabwe chingoenda kuita zvinhu zviri genuine. Go for the lesson. $6 an hour. It's not much. For like 35 pounds an hour. Yes. Ndinodavira kuti vari hanzi naPamela MK inini I did 50 lessons of driving. Akanditi tete, one of my staff ane 25 lessons daaita so far. 25 nanhasi zvakangoma munongoziva unogoti marodzi kuti chii ari kupanika ende zvaakuona ngo vakushandira mahara. Nekuti akati ndakavapa option yekuti sezvo ndikukanzira hangu COS yangu. You know what I mean? Kana anzi vakati aiwa toilet mali but 35 pounds an hour, it's a lot. Itaikumba vanhu vedu mubetsereka. That's the only hope. Pitch hera hatisi kuramba zvauri kutaura. Hatisi kuramba zvekutenga. Asi kana ukanga watenga usingazogone kudrive kwacho zvinobatsire chii kutenga kwacho? Wouya kuno wakunzi motikari nekuti domiciliary muri kufamba from door to door. Wakunzi motikari haugone kudrive. Saka kera ningiri employer akuti it's either ndinokuendesai kuma lessons asi ndinobata mari yangu papay nekuti one lesson mazuva ano iri kukosta 35 pounds.
ndobata mari yangu. One has done 25 lessons. Arikurwadziwa nekuti employer arikubata mari yake yema lessons. Saka employer woita sei woi pakadai. Munoziva kuti antika murora wangu amaitanaka akati zvona handina kuvatsvagira inini kuna driving stand akati tsvagai venyu mega. Alright. As long as you do the lessons, but akawapa option yekuti akana inda kwese kana monditsvagira wenyu yewa ndobhadhara mari even kubhadhara kuti ama crash course aya. Ndobhadhara mari but andinobata masoti anogoinda iyo company inga avangabhadhari kandi it's not fair ka for murora wangu kunga achivabhadhara ma 35 pounds an hour pakusingaiti vanhu 20. No. And imwe nhamo ine muroora wako kunyangwe akati akuda kunokanzura iye achipa reason yekuti vakataura. And apo mozati ende vanga vaita like anga wana mapende mozati zvinoita nonzi nomiti tuma yekuti zvone mabvunzanira usina hari. Ndopa anga wana mapackage. Munoona saka kuti avakanzurona iyo zvakumukanganisawo basa munongoza ingori depression yega ndikati vakomanaka ndipo unozoona kuti kumbaka vanhu ndinoona kana izvi zvekuti malessons ekuti achachinwa ndikuona nge home office zvichakanzurwa vachamaramba malessons edu ekumbaya nekuti macomplaints achanyanya anti vanhu vari kutenga malessons. I don't know why. Kana watenga chita malessons kuZimbabwe then do a few lessons and we are une ruzivo rwemota. Yeah. Auntie, thank you so much. Saka mati muroora ari kutora. Auntie, akauya vakawinda vanhu peti saka pari zvimwe zvaanga achingochema tete ndaita stress. Muzati of course maemployer vamwe vakaipawo vamwe vanotora vanhu vachidaiwo but iye aita stressing yevanhu vari kuuya vasina vasikagoni kudriver. Akatora 30 mufunga akatora 30 chaiyo 30. Chakubatai kuseri. Thank you so much for your contribution. So much, Auntie. Thank you. Aiwa matoti ngwadza nekuti chenjedza saka vanhu mabesa kana vachinge vatenga at least do a few lessons kuZimbabwe iva neruzivo rwemota. I know zvekutemo yekuzodzidza izvo unozozvitobhidha but iva neruzivo kuti kuya kuti ungotenga hako ungotenga because I don't know how vari kutenga ari genuine sei handisi kuzvinzwisisa ini. Munoiziva nyaya yacho Auntie. But zvakaoma vapinza muroora wangu panguva yako mazvive inini otenero vangu basa handizokwanisa kuzonge ndichimubetsera mamakosi handinawo nditoro busy muupenyu hwangu. Yeah, shame. All the best to your ningirikini to your sister. All the best. All right. Thank you, Auntie. Ndatenda zvangu. Thank you. Bye-bye. Ndatenda. Yeah. Anditi murungozvinzwira. That is why initially I shared the story yemukadzi wokubika mapepa. Kuti it's important kuti at the moment uye nezvinhu zvako zviri genuine. Because zvichakubata kumberi uku. Sister wa uyu apa catch 2 yekuti akaprocessa achiti vanhu ava vanavo. Ari kuti haka anodzokera ku home office kuti anotaura kuti ndo situation. But na iye futi ari pashinyazi yekuti anonzi hauna unge wakaita thorough check. Handiti muri kuona zvamushatirawo. Ndosaka akutoopta kuti mochienda kuma lessons acho kwamunenge matsvaga inimi ndochibhadhara asi mari yangu ndinoibata makuchema futi zvinotinoda zvakadii. Saka kune vari kuuya at the moment, tryai by all means to do zvinhu zvenyu zviri straight. Tryai by all means kuita zvinhu zvenyu zviri straight. Manzwa kunzi pa immigration chaipo. Sorry, excuse. Nasi ndatombo manager kutaura stereki. But zvakuda kuuya. Vakuita tuma random questions tikokungobvunza. Zivai zvekutaura. Mimwe mubvunzo tangai manyatsoti fungei nekukurumidza. Musati makurumidza kuvapindura vanhu vepa immigration apa. Nekuti zvino register. Ndakakuudza kuti takaona mumwe akwira ndege akutodzokera. Takashaya kuti adzosererwei. But wakatodzokera asi akanga apiwa visa. Anyora zvese aita ma TB test. Asi wakatenwa back akatokwira ndege yekudzokera. All she will ever talk about is ndakasvika ku UK ndikagumira pa airport handina kupinda mukati. Kana usingazive bvunza.
kana uchitya kubvunza vari kumusha nekuti unenge uchitya kuroyiwa, chitsvaga wacho ari kuno ubvunze. Kana uchiti unotya kubvunza, chitsvaga mamagroups akaita seiyo ayana SIS MELLY's diaries wobvunzawo. Kana admin asingazive gamu saantiserina achabvunza kuti gamu chi, odzoka kwauri wokuudza kuti gamu chi. Saka hapana chakashata kubvunza, kunyange ukauya kuna antiserina because uri kunyara kunobvunza, vachakubvunzira nezita ravo ivo. Ndo mashandiro atinoita. Hanzi nakei nanga driving in the UK is complex, very complex, very very complex. Vamwe isusu nekusaziva kuti kana warasika unogona kuenda pa next exit zvichitofamba kuti udzokere. Aiwa takangoramba tichingoenda neM25 tikagoitenderera yese tikagonobaka ku Heathrow Airport, tikagobva ikoko tikagonanga Slough futi. But it was a lesson for me, because I did the mistake of driving here for the first time, express from London kuenda ku Cambridge. Apa ndiri kurely on map kwanga kusati kwane Google. Saka experience is the best teacher. Kudriver muno is very complex. Unoti wapinda muroad dzawanda road dziya, hauzive kana kuti junction yaunofanirwa kutena kwauri kuda kuenda, hautozive zvemajunction. It's very complex. Saka zvakangonaka kana kubvunza, kana kudzidzira uri munhingirikini mako imomo. Don't embark on long journeys iwe usati wakunyatsoziva kana area yako. Zvekudriver muri pafoni, ndine mumwe wandinoziva akatotorwa. Siyana ine zvekudriver muri pafoni. Vamwe vakuziva kuti apa ndo pane kamera, apa vakuziva. Iwo usingazive inongoti kachka kamera. Iko zvino it's possible kutorwa uri pafoni uri motikari. Inongoti kachka. Ende chakashatira dzemuno dzinokuburitsa nepicture yako, haikona uchiita chinja magia uripo. Inonoti kachka pauri kuti chinja magia ipapo ndopairi kunoti kachka. Inokurakidza nepicture zvekuti unotadza kuzviramba kuti handizirini. Ngatingozivai zvemuno kana wasvika muno. Zvataita kana uri kumusha wochitombosiya kumusha. Hapana chakashata kubvunza. Kwakanaka stereki. Uye chiziva vekubvunza. Neve muno tine system yekuti hapana chandiri kutomboziva. Kana handina kana wandinotomboziva. Iwo malicense iwaya. Kungobvunza kuti nai makaunzani? Vakomana musadaro, makaunzani? Vanhu vari kutsvagawo padiaries apa kuda kuuya. Nai makaushandisani? Anza achato. Vese mune same answer yekuti kuti hachatotori. Hachatotori. Vachatori. Chatozokutsvagira mumwe. Pane mumwe akanditi havachatori, ndichakutsvagira mumwe. Kwakundipa munhu wokuti hanzi fonera yavanzi vari kutora. Kwakufonera munhu iye hanzi I've never taken from abroad, I only take from here. Musadaro vanhu vaMwari. Zvino kana muchinyima information nekunyima information ye ningirikini ye kuma charity shop mungatonyima kuti ngaspende, handiti wakafunga kuti vanozvigona, ngaspende ngaanotenga kuningirikini kuJohn Lewis ikoko jacket ngaanotenga. Ngatiregere kuita mwoyo wakadaro wedu. Zvaunoziva udzawo vamwe ushare. I'm so grateful for the group SMMD Global. Munombozama kushare information. Munombozama. Asi chishare iwo kane masponsor vari pa SMD. Chishare iwo ne masponsor. Amenoti pana ada kukola iri kana ada kuedwa ma new arrivals kana kuti vari muno mutiudze kuti zviri kufamba sei. Ndine mumwe wandambotaura naye new arrival akauya achiti iye akauya nekambani yevarungu, ndo yaakauya nayo, akatohauzwa muhotel, and kwai hanzi I'm looked after very well, and they check on me stereki. Uya akauya ari kuita ma live in, saka pakaipa. Kutaura nyaya dzatataura kuchenjedza vamwe, kubika macertificate akabikika zveshuwa, we can't run away from it.
It's awash on the internet. Those that felt it's very sensitive, it's there. Ukangono Google so unozviona zvichingoti ta kudi. Unozviona zvichingoti ta kuuya. Azviregere kuuya. Zvachose zvinongobuda. Asi ngatingoshare iwo tidzidzire kushare information nekudzidzira kusabika. Tisabike. Vakabika kudhara. Handiti, iko zvinoita catch up on you, especially kana wakunorenewa. Ngatirangarirei kuti vari kuuya iko zvino manew arrivals. Muri pa work permit inozonida kurenewiwa. Saka ukatanga kuita miscellaneous uri pa work permit, you are done. Uchatsvaga varoi pasina. Saka do your best kuita zvinhu zvako zviri clean. Do your best kuitwa zvinhu zvako zviri clean. Kana uri pa work permit, try by all means kusawanikwa uri on the wrong side. Nekuti zvicha affect application yako mangwana. Zvicha affect application yako mangwana. Regai nditaure ndichiti manew arrivals, kana muchitambira mari, chisetai aside mari yerenewal. Hamuitirwe for free renewal. You pay. Munobhadhara. Saka setai aside mari yerenewal. Before you know it, kana makapiwa 3 years, it's gone. Ukanonoka kurenewa ne one day you are done. Wa illegal. You renew 1 month before your visa expires. Ukanonoka zvapera. Saka ngatiitei zvinhu tichiziva zvatiri. Tisaganze kuti tapinda nekuti muchangotanga rwendo. Vamwe zvakazotibata papa kunzi makambogara muri illegal. Saka munofanirwa kuningirikira matadzo enyu, munofanirwa kuripirira matadzo enyu. Pataifanirwa kuwana indefinite hatina kuiwana. Tichiripirira matadzo edu. Some of us, it took us 20 years. It took us 20 years. Saka kana mapinda muno manew arrivals, marai muchiziva kuti mune rwendo kumberi kwenyu. Kupinda muno kutanga. Kufamba kwejeni kwenyu mune rwendo. Kana morenewa moziva zvamunenge makataura pekutanga, nekuti zvikazonosiyana, you are done. Remember kuita to crime tunoenda pa DBS yako, those coming to the United Kingdom. Zvinoenda pa police record yako zvokuti unotadza kukliwa. Unonyorerwa pa DBS yako kuti uneka crime kawakamboita. Manew arrivals ari kuuya kana muchipinda mudzimba mevanhu. Ngati remembei kuti dzimwe dzimba dzine makamera. Usabate kana kunhonga chisiri chako. Usabate vanhu vevanhu zvisiri izvo. Shanda nemwoyo wese sezvazviri. Nekuti the slightest yechinhu chaunenge waitwa chikapikwa pakamera, you are gone. Vanhu vari kuuya. Kunoku tinoliva na big brother anenge achingokuwacha. Big brother anokusiyira padhoo retoireti paya ndopa anonomirira upinda hako mutoireti. Asi uchibuda kubva mutoireti uchibuda, big brother atotanga futi. Zvizive izvozvo kuti mudzimba mevanhu mune makamera. Haikona kunhonga chisiri chako. Kunyangoona chakaiswa hapo uchifunga kuti ndo panomboiswa marara zvataurwa namagumbo. Haikona kutora uchiasuma kuti ndo panomboiswa rubbish. Haikona kutora. Musafunga kuti zvamauya muno tinodiwa ba.
ganda redu iri munongoriziva, haritambirike kwese, haritambirike kazhinji. Vanogona kunge vachikusekerera but ivo vasingatokudi chaizvo, but iwe wakauya kuzoshanda. Saka ngatizivei zvatakauyira, ngatizivei zvatakauyira. Kana wakabika wakuchitotanga kufunga kuti zvinopa ndichariniwa ndichiti chi, ndokunge wakabika. But admin team SIS MELLY's diaries, for all the diaries that are coming, we are available and on standby to help. If you can't reach one of us, you can reach another. Or if you have got another diary, we have got a global group that we have, but you have to be vetted first. You have to be vetted first. And the cinema rules mu group akati simbei, our group has lasted risina squabbles because we don't tolerate nonsense. Ukaita ako nonsense, you find yourself gone. Munosara motsvaga kuti handiseri navaripi, ivo vakaburiswa mugrupu kudhara. Saka tsvaga help kana wasvika kuno. Bata magrupu akasiyana aunofila iwewe kuti anogona kukubatsira. Wadzana nevamwe, zivana nevamwe. Apparently we are having a lot of deaths dzevanhu vari kuuya. We have a lot of rufu kushaikirwa nevanhu vari kuuya. Number one, mumwe anenge aine ma-underlying issue ake, atadza kuwana rubatsiro nekuti haasi kuziva kokuenda. And let's not assume vanhu vanofanirwa kuziva kuti anoenda kwadokta. Zvinowanika. Tine vakawanda vakati varasikirwa neupenyu hwavo vari mukati meino nyika, vachangobva mukuuya. Saka wana ari padhuze wokutaura naye kana achibva kumusha. Mochinjanawo manhamba, mozivana. How do I join global group? You can get in touch with any admin of your choice. You can get in touch with any admin of your choice. Pana Chair Gordon, pana Auntie Selina, pana Ana Chelsea. You can get in touch and I'll direct you accordingly. Ina andivete, Auntie Selina wari software wagona kuveta, andivete, but I can direct you where you can be vetted before you are put in the group. It's not everyone that we put in the group. We vet you first. Kana wine tisina unyatsogutsikana, we will be honest. Ati kande mu group. Saka, I hope we have said it all, unless someone has a contribution. I wish so many people had joined in to hear this. But chida vachaona chiri chimunya. Vachaona chiri chimunya. Kana uchiri kubva kumusha, traga as much information. Yes. I think the UK chapeza Queen Silla. You can come in. You can call from USA. Anyone, we are now free. It's open. Anyone to call in and share kwavo ikoko. Shida kune vamwe vari kuendawo vachitonotsvaga mabasa kwana Canada. Perpetua chinyani uri kupi. Let me also say this, vari global group. Don't attempt to even come in if you are using an African number. Takamboita encounter ima African ma 263 nema 27 zvikatomboti temesa musoro tikazopedzera takubatana nana 6 takutsvagana nana 6. Saka kana uine number isiri a UK number or kwaunogara ikoko mugrupu haupindi hako, no matter situation yako kuti yakamira sei. Ende kazhinji futi tinokumbira kuti uise picture yako unless you have got a reason that you explain why your picture can't be shown. Nekuti kana uchiona yangu iwo uri kurambirei kuti ndione yako picture. Saka ndo nyaya. Anti Perpetua muzi mugroup ereni. Chindibatai Anti Perpetua chinyani ndibatei. Hamuzi mugroup. Per group you get all things. Vanhu varuda information dzekumusha. Let me tell you how
why I encourage you to get group. You get to know. Pane munhu akakanda linki rekuti Zimbabwean embassy iri padhuze nepandaive vari kuda kurenewa. Vari kuita ma-outreach programs Zimbabwean embassy. I got it in the group. Ndikato magombo. I got in the group ndikatoti hai joke. Ndikatoti zviri genuine here izvi. Zvikanzi zviri genuine. Ndakageta mamaningiri. Instead of going to London, I got all my documents ready. Ndikatoenda kwakange kwataurwa ikoko kunzi ndokwavari kutoitirwa. Ndikatoita zvinhu zvangu pari zvino zvinhu zvangu zvakaenda kumusha. Saka that is the benefits yekuti you get to hear what is happening kune ma-outreach embassy kuti ari papi apa kana usikaziwe une zvaunoda kuziva kubva kumusha ukabvunza unowana nokupindura. Kana uine apa tinobvumira kutengesa, especially ma-Friday mazuva kwakanyarara kuti zi tinobvumira kutengesa, but you get a whole lot of information per group. Asi kana hari makuhwa kukanda tu video tinenge twawanikwa ku Facebook ukokwa zvakadaro hatibvumiri. Tine zvakawanda zvatisingatongobvumiri. Saka you find kuti kunyange ukapinda dzimwe nguva panenge pakanyarara kuti zi, because there are so many things that we don't allow in the group. Saka it's a very peaceful group. You will never find muchita congested nema message ari kutaura zvinhu zvisina basa pa group. Ende kana usikadi kutaura nyaya yako unopotera ku one of the admins, ndiye anokanda nyaya yako pa group poiswa ma answers. Kana kuti vanhu vanoya kuseri nema answers avo. Chakanakira kuva mugroup futi ndechekuti isusu ku global group what we do is kana mumwe munhu ane kutambudzika kwaanako tinotsvaga vanhu for example someone ati ndiri Birmingham ndaita covid, ndofunga ndakambotaura kuti akati ndinongoda sadza, I can't get up to cook my sadza. Takangoisa mugroup. We got someone from the group who said, I'm not in Birmingham, but I've got a sister that I can assign. Akato assign sister wake, akamuendera akamubikira sadza rezviyo, sadza rejena, netunhu twakangosiyana. Akaningirikini, akaendesa, akanosiya padoo. But munhu wacho anga asitombori mudiary futi. But she was willing to do that. Those are some of the things that we do. Some things tinozvitadza zviri beyond our control, and then some things tinoita, and then futi mukuita medu, I'll be honest with you, some things tinovheta kuti zviri genuine here, atidi kuzvikanda munyaya dzatinozoti takumbira vanhu kuti vabatsire and it turns out not to be a true story. Saka kana takumbirawo kuti tiri kutumira munhu before we do anything, ndo mashandiro edu. Because some people might feel offended kuti muri kuda kutumira munhu kumba kwangu kuti zvidii. Dzimwe nguva tinenge tichida kukuona hunenge huri urugwere. Dzimwe nguva tinenge tichida kuasesa kuti tinogona kubatsira kusvika papi. Ndozvo zvimwe zvatinoita SIS MELLY's diaries. I think kana pasina vada kufona veAmerica vambenge vati vada kufona. Kana pasina vada kufona ndingachingo-winda zvangu down. Vamwe vachaona chiri chimunya. Kana wasvika kunobatawo someone, let someone know where you are, please. Let someone know where you are, please. We have had several vakawanikwa vakutodekomposa mudzimba dzavanenge vachigara. Zivisa munhu kwauri, please. Kana uine zvinokunetsa uchifila kuti haukwanise kutaurira vanhu, choose either group, one of the groups dzemu UK dzaunobata wotaurira munhu iyeye kuti uwane help. Kuuya kuna Auntie Selina hazvireve kuti vanozviziva zvese, asi vachabvunzawo kune vanoziva. Kune vanenge vachirwara kuuya kuna Auntie Selina kana zvichinzoenda kuna Auntie Selina hazvireve kuti Auntie Selina vanorapa but vanokudirectawo kwavanofunga kuti ndokwa kuenda. Do you know pano pa diaries? Ende vanhu vacho havadi kuuya. Do you know pano pa diaries? Pano pa diaries we have dealt with two
home office issues dzekutobatwa nehome office chaiyo nekahudhayari kedu. I've said this before, but unfortunately vanhu vacho havadi kuuya. Mumwe wacho anga ari in an abusive relationship, aunzwa nemurume. We managed kuti tisose information ne1 person wamunotoziva, wamunotukira munhu wake zvokuti akatibatsira, akanopinda murefugee accommodation, akaproseserwa, tikabvunzwa zvatakabvunzwa, tikakonfirma semadhayari kuti akatibata achiti ari an abusive, and we redirected maorganization anodhila neabused women. Akabviswa pavhiza remurume mukadzi iyeye, iko zvino akapiwa indefinite leave to remain. No, atone gore akapiwa indefinite leave to remain. Mainingi vane gore vakapiwa indefinite leave to remain. Nemwana wavo musikana wavo vakange vauya nawo vakatobviswa pavhiza remurume. Zvinova zvakashoka murume kuti ndo zvakanakira kupinda magroup. Zvinova zvakashoka munhu womurume kuti vakaswicha sei vakawana indefinite leave to remain. Iko zvinotava kutaura nyaya yekuti it's been a year vakawana indefinite leave to remain yavo, vakufanirwa kuchitanga kuworka on citizenship. Saka zvimwe kana tisingazive tinotsvaga vanoziva vanotibatsira, tinotsvaga vanoziva vanotibatsira. But tine two stories dzevanhu vasingadi kuyozozvitaurira vakabatsirikana pavo nenyaya yehome office, vakapedzera vakugara kushelter nemwana nenyaya yehome office, living under abusive relationship, yekuti vakatanga kudiariza jeni yavo nekuti vanga vasina evidence vanga vasina evidence until she started diarizing. Vauya padiary tikabatsirwa nasomeone. Saka ndozvo zvimwe zvatinoita. We don't pretend to know it all, but we try to help. Tinotonge tichitofara chazvo kana tichizita. We do it with all our heart. Remember, we do it not to be paid, but because we find joy negroup ratakajoina rinoda zvekubatsira. Saka we do it. For those that have spoken to me even in the early hours of the morning, you know kuti kana paine crisis, admin team tinokonektana tigo edana. One case that I dealt with was 3 o'clock in the early hours of the morning, because it was a desperate call that needed desperation. Chelsea aimhanyane kwake andiselina vachimhanyane kwavo, SIS MELLY vachientertaina munhu pafoni apo kuti asaite zvaaida kuita. So those are some of the things that we do. So when you get here, know someone who has been here. Get into a group raunoziva kuti riri genuine, risina zvekutaura. Saka handiyoyo ndofunga tataura and tataurisa. Thank you so much for joining in. It's been a pleasure kunzwa kukuonai tichingoshare nekuteerera zvandanga ndichitaura. The name is Auntie Selina. Let me check if there is no phone call before I sign off. No? Okay. Pantonema message yekuti please add me to global group. Do my message aripo. Okay. I don't know if anyone can type my number, my official number, so that munondinyorera ipapo. Mukandinyorera pane iyi ndakutoidzima. My number is 44 global group 079. If someone can type that for me, 079 460 73586. 079 460 73586. If anyone types it, then I will add it. If you get in touch with me, inindinoku director kuvanhu
vanovheta. Inini I'm too soft, I can't vet. Okay. Suku, thank you so much. I'm too soft, I can't vet. Saka pakapinda zvipoko ndinongonzi ndiantiserina. Pakapinda chipoko ndinongonzi ndiantiserina, hapana mumwe bvunzai antiserina ndimakaedha. Ende pamwe kazhinji ndine ndakaedha zveshu nekuti handina kuita, handina kubvunzurudza. Saka I'll direct you to the vakutondifonera panhamba yangu yandapa iyoyi. Vakutondifonera. And pa registration, please don't send me a message muchiti muda kuregister. I will totally ignore your message. I will not even respond to it. And not like thank you so much. The number is pinned. Because I've got too much my emails, I will not even respond to it. And to acknowledge until I call out ndapiwa ningini clearance yekuti ndakwanisa kupinda kuti ndinyore. Until then, please don't even give me your details. Don't even call me because ndichatokuudza kuti anti handidi kukupromisa kana kuti mukoma handidi kupromisa kuti ndichakunyorai kana kuti ndicharemember kuti makambondipa information yenu nekuwandirwa kwandakaita. Saka until I give the green light, I can't. And ndingosekerera kwavana ndakagara pamberi pecomputer yangu nyowani. Zvakaita pay off. Now we can do our diaries work pa computer. The name is Auntie Selina. I was your facilitator in today's program. Until we meet again next time with another topic. It's a very good afternoon from me. Probably a very good evening to some people that are in Southern Africa. Thank you so much for joining in. But South Africa or Africa, you've got your own admins that you can get in touch with if you've got anything. Regainti kana usina kudairwa ne ma admin try mumwe. But kana usina kudairwa, especially na SIS MELLY, do not lose heart. Nekuti munongoziwa kuti vanowandirwa. WhatsApp yavo i1 inowandirwa, and she can't be dealing with all the people. But let me take this opportunity to say thank you so much for joining in today's program. I was your facilitator for today. Until we meet again next time, it's a good afternoon, good evening, or a very good morning, depending where you are in the four corners of the world. Take care. Bye.